Alright, mutambo wasvika kwamvura yacheka makumbo. Mvura yakucheka makumbo. Muri Zimbabwe, President Emmerson Dambudzo Mnangagwa vakaita zvinhu vasina kunyatsokufungisisa nezvazvo. Vakangorega vanhu vakavatenderedza vachivapushira game. Vakarega vanhu vakavatenderedza vachivaudzira zvekuita. First of all, Robert Gabriel Mugabe zvanzi newandaona angachitaura zvangachitaura, hanzi, do you know kuti Robert Mugabe in his life he never thought of replacing himself with Grace Mugabe, and even Grace Mugabe never thought that she will take over from Robert. At some point in their lives they knew exactly what, of course, Mugabe will step down if he will step down or whatever, but kuti uchazosira Grace, that was never the plan. Now this is the same thing happening here muri Zimbabwe, kuti Mnangagwa plan, chero mai Mnangagwa plan yanga isipo, vana vavo family yavo panga pasina kana fungwa dzokufunga kuti kwanze kune chinhu chonzi dynasty. Mnangagwa uchazosira auxilia uchazosira chi, it was never there. Asi vanhu vakatenderedza Mnangagwa vanenge vachiwana ma-opportunities from the state resources, vanoda kuramba vachiwana ma-opportunities for the state resources, they will do anything to push for the stay, for Mnangagwa to stay in power, because vari kudla. Now uchenjeri hwanga huchifanirwa kuwanikwa mumhuri yaPresident Mnangagwa hwokutaridza, hwokuvaonesa kuti kana ukatrustwa neupfumi hwenyika ukahutora iwewe, chirememba kuti watrustwa nevakutrusta, handiti iwewe manje chiziva kuti kune tumwe twapfana tuchanyuka tuchiuya kuzoita tushamwari twako, handiti tugokupraisa tugokuita sei, but kana ukanyengereka nethat praise tunoita ubvanzu kudla kwemhumi paupfumi hwenyika huri mumaoko ako saleader, sapresident, handiti. And twapfana don't care about nothing, they are not accountable, they are not the ones responsible. Hapana novabvunza, hapana anozomboti kwanzi Tungwarara is a bad leader because Zimbabwe haisi kubudirira, hapana anozomboti Wicknell is a bad leader because Zimbabwe haisi kubudirira. That goes back to the president Emmerson. Now muri Zimbabwe pamuri kuona imimi vice president Chiwenga vari kudzokorora, vadzokororazve kuti zvigananda muno munyika hazvidiwe. Pamunoona imimi Comrade Geza vachidzokorora, vadzokorora futi kuti iwewe tagwire iwe tagwire iwe une shuwe, handiti mfana iwewe, handiti. This vari kuzvitaura because vakatarisa mastate resources and vari kuona mashandisirwo ari kuitwa mari nemuwandiro wakaita mari iri muZimbabwe. Right now nyika yedu yakaputika muri Zimbabwe, lithium yakaputika, nyika yedu ine mari inohlisa, goridhe riri kubuda muno muZimbabwe rinohlisa. Ndosaka muchiona vachishaya kuti voita sei nemari, vachienda uko vamwe vachinzwa watenga ring ye2 million, umwe aenda kuonzwa aenda tenga private jet re30 million, umwe aenda kuwati kwanze wazotenga imwe futi Rolls Royce, umwe havazivi kuti voita sei nemari. Nyika yedu yakaputika, hamusi kuziva, tine mari inohlisa. Zvamai waimimi zviya padocumentary rana Hubert Angels, kamurungu kaya kakafamba naHubert Angels kachiti
kachiti shuwa what I wish for kuona Zimbabwe ichifanana neDubai. Kaiziva kuti mari inenge iri mukati yakarebesa zvokuti it's possible kana kwakuchinzi hapana ubvanzu. It's possible. So ndoda kukuonesai something chiri very serious chekuti in our lifetimes murezimbabwe tiri kuwestinga time. Zimbabwe haifaniri kunge iri palevel yairi. It doesn't make sense. Because kana teacher, kana nurse, kana mpurisa, kana teacher, kana msoja, kana lecturer vepa UZ, vepa Midlands State University, MSU, veku MSU futi munozonyanya mbiri yenyu man. Kana lecturer vepa NUST vachihora mari isingasviki $500. $500 ka 500 vanotokudza kuti most of them anga chitongohora kuma 300 sematicha. Handiti zvoda kuti inyika isingakoshesi professionalism, inyika isingakoshesi the workers vanobata the system, the real system that serves the people, kubva kuma-schools, kuzvipatara, ma-government offices, kuma-passports, kumachi. You understand? These people, ndo system, ndo government. Saka kana government isingagoni kuita take care of professionals, people who have learned for years. Iwe kubva grade 1 kusvika grade 7 is 7 years. Handiti vabereki vako vachiinvesta in your education. Kana chiti kuinvesta in your education, tinoda kuti vabereki vako vachikudzidzisa skill rokuti uzoshanda ubhadhagwe muupenyu. What form 1 to form 6 dzava 13 years. Ozo chinoti degree 4 years dzava 17 years of being trained. 17 years of training. But then munozo kuhoresa $300 pa mwedzi. Iyo nyika yakaputika, nyika yakavora nemari. America iri kuzama kuita right now. America inenge ichita tuma moves kuti iwane access to Zimbabwean lithium. China chainvestazvo chiri kumora. Handiti iko zvino izvo vanenge vachimboti vakaisa mutemo wombosonzwa revheswa yanzi hachabudisi raw lithium, hachabudisi any raw thing, zvazonzi zvaitwa cool down for some Chinese companies, whatever. But whatever they're doing, they're still collecting a lot of money from taxes from that. A lot of money. Saka kana isusu takuzotarisa toona kuti mari yacho hazvisizvazvo kwanzi monzi iwe mari iri kumboenda kupi. Ukatotarisa unotoiona kuti iyo yose mari yakazara iyo. Handiti we can see it. Unenge wakatotarisa uchitoona kuti iyo yazopiwa vanani, papiwa kachipisi kadiki kanenge kachinzi wapiwa. Wozana wakapiwa kana kuti 1 million zvaitwa mukanya izvi. Kapisi kadiki. Handiti kari kutokutaridza kuti mari yacho is in haizi abundance, but mari marara. It's just that vari kutadza kuipinza musystem. Unozva grid yaye kuti pane mari yakawandisa. Handiti but kuti vagaye kuti iwe kuti kangobhadhara kana kuti manesi mari inoita kuona kuti 800, maticha achiko vongotambira ikoko kana kuti hapasina mushandi wegovernment anohora mari iri pasi pe$1,000. Shasha dzobva dzava kuti iwe kana tikadaro dzoda kuti yose mari ite yadzo. Handiti kana dzadaro manje
dzochiuya kwamuri muchiimba mapraise song, muchivanamata, muchiita sei, muchipiwa $100, wopiwa chotligwa muhomwe, wopiwa chichi, but imari yenyika. Ukataura zvanofarira wonzi icho, ukataura zvinga haiwa ibudi. Mari iyi ndeyenyika. Muri Zimbabwe toda rugare muno muZimbabwe, toda peace muno muZimbabwe, as above all toda balance. Achingaremeri one side tinodona. So stay tuned muri Zimbabwe. More news, more analysis, commentary, fire is coming. Peace.